Mukadzi wewe waroorwa nemurume wako matochovha kamakore handiti 5 years 10 years wozotanga kuti murume wako ane ka small thing kababa kaka pakutonetsa mukadzi akutotanga kutobuda kunotsvaga zvimwe zvinhu. Saka zviri kupa varume vakadaro stress, depression yekutanga kuti saka apa ndoita sei ndakanda chinini ndine mukadzi takatoita vana nekanhu ikako kaduku handiti, but now nhasi after 5 years or 10 years mukadzi akutanga kuti ano kanhu kako aka kasiri kundisatisfy. Saka ndo mamwe machallenges atiri kusangana nawo kucounseling iwayo. So as a counselor, as a teacher, let's look at the modern life that we have now. Mukadzi anaenda kubasa, murume anaenda kubasa. Mukadzi anogona kunga achitoita basa riri heavier than remurume. And obviously kana akauyawo kumba akati ndakaneta. Inini semurume, I'm supposed to understand kuti ano zvichwa nebasa riri nemukadzi wangu. She cannot then come and spend another 2 hours akamira mukitchen. Maid kan ndo paanopinda kana mukadzi aizobiko obika maweekends. Isusu ezimenika you need to teach us kuti atingabva then taramba takangoti bika nhasi nekuti uri mukadzi wangu. Right, ipapo ndo pandataura kuti iwewe semukadzi handiti unosanwa kuona kuti this is my man. Handidi kuti maid aite unge mainini handiti mumba. Nokuti muri kuona this world yataakurarama vasikana vachiwawo wemabasa ukanyanya kumuswededza stereki handiti kumuita sekuti second wife ende zvichikwadi mangwana anomukato second wife yacho. Tiri kudzinzwa nyaya dziri kuitika handiti anotomuka atochi second wife. Saka iwewe uri kuita basa rinorema handitika chinodikwa kungotaurirana murudo nemumwe wako handiti kuti nyika yedu ite zvayamira yakaita izvi. Munyika medu hamuchina rudo, munyika medu hamusina kubatana, munyika medu hamusina respect, munyika medu mazara mabasa akasiyana siyana, especially satanism ndo yakutonyanya kutotonga handiti mukati menyika yedu. Munhu anenge aona kuti anoudzwa zvaaudzwa kuti utore iwewe masimba mukati mevanhu handiti unoita sei, obva anzi iwewe unosanwa kuti vanhu vasarende midzimu yavo handiti. Wakasarenda midzimu yavo iwe ndopo uri kusara wotora handiti woshanda nemidzimu yevanhu ivavo iwe wosimuka. Ndosaka muri kuona kuti nhasi uno unogona kuona a man of God, a minister of God handitika nokuti zvaane kuvakadzi hazvisi kuvarume chete zvekuromba izvi zviri nekuvakadzi handiti. Saka unogona kuona a minister of God nhasi ari kufamba nemapatapata mangwana sangano rabva rasimuka ane bhutsu zvino yakadai zvino mota dzochinjaniswa handiti. Iwewe ndopo uri kuona upenyu hwako wakatoenda kuchechi ikoko upenyu hwako huri palevel iri nani ndopo uri kutoona uchidonha handiti. Wakanoitwa sei pawakaenda kuchechi kuya zvakanzi surrender, lift up your hands handiti. Wotanga kudziita out you marine spirit, you midzimu out, you see things like that right. Saka chinoitika ndechekudaye maspirits ayaponoti out handiti anosara ari kutenderera handiti panapa asara ari kutenderera panapa. Inini ndiri kuziva zvandakapiwa kwandakaenda kuya zvimakalabashi zvimabhodhoro handiti zvinenge zviine zvazvinazvo mukati ndinosara ndofugama handitika right. Midzimu yese handiti yekumvura handitika yekumaninga yepai vanachaminuka mondoro dzose handiti madzingwa pano uyai mupindo ndaakuda kugara nemi pano ndichishanda nemi ndidaidzirei ndiri kuda chaunga handiti chevanhu vazhinji ndiri kuda zvechaunga chepfuma. Imimi manjuzu munovhima muchienda mhiri yegungwa handiti muchifamba nemaocean ese ndiri kuda ma-US dollars, ndiri kuda ma-pounds, ndiri kuda ma-rands, ndiri kuda mapuna handi muri kuzviona right. Imimi manje madaro makunobva Isaac kune vakawanda vandiri kuziya Robert
wakazouya wochema neni ndiri umwe wacho ndakambochema handiti ndisati ndaziva tikamhanya tikaenda uko tikamhanya uko machechi ana papa handiti tikanzi sarenda yosefa asi waitoti ukatosvika papa aitokuti you are a highly anointed woman of God handiti chiuya handi ndaiswa too close zvezvokuti vanhu vaipedzisira wandibvunza kuti imi makatanga rini kuuya pana handiti ndobva ndatoti just last month why handiti muri kuita sekuti ende ndakapedzisira handimbodi kunyepa ndakatopedzisira vanhu vakufunga kuti ndine mukadzi wevamwe papa handitauri nemazita but ndakapedzisira vanhu vakufunga kudaro because mukadzi wapapa aiwanzwa mukati handitika mevanhu aisange ari close kuna papa inini very close handiti kuna papa zvekuti vanhu vangofunga ndobva ndazoti no handisi rini ndotoita kunongedzera vanhu kuti uyo ndiye mudzimai wacho kwete inini you and me kuti iva ana vafundisi vedu vanomira kumberi kwedu vese vacho vamwe vacho ivo pachavo vanotanga vanogadzirisa midzimu yavo exactly kana kuti vanotopota vachienda apo nepapa apo kunogadzira midzimu yavo nerweseri vonoita zvinhu zvavo asi mangwana voya pamberi pedu vachititaura kuti zvinhu izvi hazvifambidzani madhimoni. Right, saka ndikutaurire chokwadi ipapo Robert. Wakawanda wacho tine nzvimbo dzatakatowaona. Vazhinji vacho inini tete vangu inini vanorapa steric vanotomboenda una na UK handiti paya pawaenda kwana papa nchikuta kuti zvawaita izvi handizvo handiti isusu we are Africans tine hazviri kuti hatina mati kuna Mwari but tine chivanhu chatinofanirwa kurespect kutanga tagadzirisa handitika chivanhu ichocho tochitokumbira kuti takuda kuita sangano kana kuti nditungamirei ndiri mukati mekudi mekunamata izvozvo handiri kunyebera Robert wakawanda maministers of God mapastors vanouya nichivagadzira chivanhu chavo first handiti tochinamata handiti muri kuzviona nekuti pari kurasika wakawanda ka vari kubva kuti chivanhu madhimoni chivanhu zvatoo zvemadhimoni izvo kunyeba tiri kunyeberana ipapo ndosaka muri kuona kuti vanhu vari kuti tiri maChristian kabata havazorori kufamba unowaona handiti nhasi ari pang'anga iyo mangwana ari pana madzibaba ningi mangwana ari pana madzimai ningi mangwana chi inyaya yekuti hautambogadzikani spirit yako inenge isina kugadzikana tanga wagadzirisa ndokuti uzorore kufamba handiti muri kuona ndodzoka kuquestion yawataura Robert yekuti yai maministers of God handiti vana papa vari kutanga kawagadzirisa zvinhu wozonomira pamberi penu reason why wachizokuti wamira pamberi woti ndezvemadhimoni papa reason yavanoitira ndeyekudai munhu nemunhu Robert akagadzirisa chivanhu chake zvakanaka handiti onamati ende kana agadzirisa pamunhu ari kumugadzirisiraka akangomuudza nekuti inini wauya toti wauya ipapapa Robert uda kugadzirisa iwewe zvinhu zvechivanhu chako handiti right inini ndinosanwa kuzoti kana tapedza kugadzira ndakukutaurira kuti right kana waakumba handiti ukangoona une chauri kuda handitika une project yauri kuda kutanga tora hupfu handitika kanda pasi utaure nemadzimu wako handitika naMwari wako kuti ndivhurirei project yandinoda kuita mukaudzwa magadzirirwo ekoko zvareva kuti koko yakutodonaka hamuchanotengi handi murozvana mukaudzwa imi magadzirirwo ari kuitwa bhumu yatodona handiti saka ndo zviri kufanana nemaministers of God vari kutanga machechi avo semabusiness organizations hapana pavanokuudzai secret iyoyo yekuti ukagadzirisa midzimu yako first zvakanaka chivanhu chako upenyu hwako hwanaka havakuudzi izvozvo because vanonga varoda kuramba vachiti out in the name of Jesus vachikuitirai tumaprogramu twakasiyana siyana tunounza mari handiti muri kuona saka munoitwa sekuti muri mazombi muri mukati mechechi handiti makakejwa muri mukati
muri mukati mechechi zvinhu zvenyu hazvifambi nenzira yakanaka. Vana papa vakangwara, handiti tongoti maministers of God nokuti nevakadzi vamo munyaya idzodzidzi dzemacows, handiti ningirikini chinhu chinoitika ndechekudai, vane vanhu vavanoti initiatei mukati mesangano, vanonzi varambe vachipupura ukuru hwaMwari, asi vanozvo hapana ukuru hwaMwari hurimo, asi vanenge initiate kuti varambe vachitaura zita rawo. Ndosaka muchiona kuti vanhu vanokwanisa kurwira papa kana kuti amai vavo vesangano, havanombobvira vakarwira Jesu. Jesu anotukwa zvokuti mumastreets umu, asi hapana paunonzwa kunzi pane vanhu vakamborwira Jesu. Asi kutonzwa kuti kuna vanhu vakatemana vachirwira papa vavo kana kuti vachirwira madha vavo vesangano. Handiti muri kuona vanokwanisa kurwira izvozvo, kuratidza kuti hapasina umwari huripo, kwakuinitiatwa kwevanhu, kwakubrainwashwa, handiti kwevanhu. Handiti muri kuona. Saka ndo nyaya yamuri kuona kuti vana papa nana mai vemasangano havasi kuda kuudza vanhu chokwadi.